chinotapira 29 May 2024 nasi makabatire yuko vatereri. Icho kwadi muri yeZimbabwe igeroziva semasiwese muri yeZimbabwe ndakadzipakata ndakadzitakura ndati ndinadzo ndine nyaya muri yeZimbabwe yenzvimbo inonzi Nyanga kunonzi kunyatate Katsatse village yemukomana nezuro akatema baba wake nedemo wachibva inyaya yekuti vakomana vanenge vari kubata zvinoita sei zvinodhaka nematambudziko. ndobva ndabva ipapo muri yeZimbabwe ichi Daniel wiri pinifo akioro wiri pinifo wakachwemba wakachwemba ndati nditange ndapinda mumweya baba pati pamusha pari kushunguruzwa vana pamusha kana kuti family yave ne 11 years mufamily musati mabatwa mwana muchechi angoita mimba chete akuna inosvika 7 months 5 6 7 yobva kana kazvarwa iri perimicha obva afa 11 years pasina mbogara babatwa mwana asi pakauya maprofita neng'anga tikavasanganisa vanosvika 37 vanhu vakauya kuzobatsira mufamily but akapanda kabuda nechinhu zvakazoitika musi weSaturday last week ndo pane zvakabudiswa iwe asi kubudiswa kwazvo zvakare hapana kushandiswa simba remubatsiri chete iyeye mubatsiri akashandisa simba rake neuchenjeri hwesimba rake kushandisa futi muridzi kutanga aita muridzi wezvinhu bofu akaita dambudziko rekusaona ipapo ndo pakazobva nyaya isa ichiramba kwachibatisisa ichi chiri kuuya chinogona kunge chichibata marudzi nemafamilies akawanda ndine nyaya yekwarusape mukoma kepi musi weSaturday mwana ane 9 years mukomana grade 4 akazvisungirira mumba mukicheni achibva atofa ekutaura kuno akatochengetwa ndine nyaya yemukadzi anga achisevenza munzvimbo yekusouth Africa achisevenza kudaro achishandira varungu vachena but achishandiswa kuita mukadzi nechinhu chaasingaoni akasvika pakutora machira achikwanisa andizivi kuti nemwe nzira inonzwika ndingataure sei aitora machira achitora achimapfeka machira but machira aya aidhonzwa obva atora zvakare kupfeka imwe hembe kuita se mukokoto andizivi wamone mukokoto anomuti chii nepukeni but nepukeni iroro akarara aidhonzerana nemunhu richidhonzwa kuda kubviswa kuti munhu asvike pakuita mudzimai asi asingaone munhu asi achigara nevarungu vachena iSouth Africa ndine zvakare mukoma KB chevanhu vanokwana kuita 4 family imwe chete vakarumwa nembudzi mushure menyaya yekuti vakambenge vanetsana kuti mbudzi iyi ndeyangu mwachiti mbudzi iyi ndeyangu inga ndeyangu 1 wakazoita rinero kutosvika pakuenda kwamambo asi hapana chakabuda chikonzero paidiwa umbowo hwekuti ndewani payakaenda kwayakaenda umwe akashevedzera kuti wangu watora mbudzi but mbudzi ndeyangu tichaona zvokuita mbudzi yakuruma vanhu ichiruma vanhu kudaro vanhu vakuenda kwamambo kuti tiri kukumbira muiendese zvenyuku nekuti kunoga kuchagarika uyo ari kuti handichaida nekuti wakaitora ukahwina dare ichi ndichemukadoma ichi vanenge vachida kukubatai mapedza chirongwa kuti vakupei nyaya pamwe chete nekutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata pachirongwa chinotibata panhamba dzinoti 0779 545 025 0779 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 ndine chikoro cheprimary chiri kubhangeti mukoma KB chiri kushevedzera kuti icho achigamuchiri mari inonzi zig charamba kudaro chinoda US chete chada US kudaro ukaiti iwewe une mari iri kubhengi chinoti icho hatina akaunti chikoro primary iri kubhangeti chiri kuramba mari yedu yenyika ziki chiri kuda US munhu akada kuita bank transfer zvikanzi account don't worry vabereki vane vana vari kudzidza pachikoro ipapo tichakupaika nhamba dzekuti mufone handitika kuitira kuti mubatsirikane regai baba Isabel vasati vanyudza gejo tidaiso faidzai nthawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama icho kwadi muri yeZimbabwe rikari kushevedzera ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndiri mukati mekutsudzura zviri kuitika matima nawose nyika iro muri yeZimbabwe ndakadzibata ndati ndakadzipakata ndati ndinadzo dziri kuremera dzinza paka sanyati chekusanyati chiri kuti kudini manext do wangu nkoma KB kubva kumosha pedyo negokwe kusanyati muri yeZimbabwe kune nyaya yeimwe family yandiri kutaura nezvayo muri yeZimbabwe yakaita dambudziko rekuti mukurarama kwavo
vana vangori mukati mekudzenga mabasa, kushayikwa mufamily anosimudzwawo kuti kana vakaita zvavanoita uyu ndiye anomirira family. Vese vanhu vaishevedzwa vaingoshevedzera kuti tiri marombe. Kana tichiti tiri marombe tiri kutaura kwete vanhu vanorwara nenjere, asi vanhu vasina chavainacho. Masikana hakwenda kanga ri mukati mekuroorwa, nyaya ndiye kumitiswa, nyaya ndiye kudzorwa kuvarume, asi vakazoita tsvagurudzo neongororo vakazviona kuti mu11 years hakuna munhu akabata mwana. Kutaura kuno kwatiri kuita, hakuna mufamily mwana ane 3 years 4 years 5 kusvika pa10 years. Vane 11 years dzavararama pasina mwana azvarwa ari kufamba panyika mufamily yese, kubva kuvazukuru vana vanakomana kusvika kuvabereki vachona hakuna mwana ari kufamba. Vazviona izvi vachibva vaona kuti toita sei, ndokubva vafamba kudaro, but vanga vachitikana vakafamba vakuru vanga vari mukati mekuramba kuti izvo mwana wanhasi mwana wezuro haukwanisi kuita dari rikugara pasi kuti ufambire isusu, unofamba uchiti kudei. Asi watipuma here, pane zvawaona kwatiri here, kana une zvawatoona kwatiri, ingogara wataura pane kunotitsvagira godobori, vamwe vacho chinonamata. Vana vakasvika vari mukati mekutambura vachiti izvo tosvika kupi tisingasevenzi, tosvika kupi pasina vakuwasha, tosvika kupi tisina mhuri dzedu, kana kupitiswa kwacho kuti kamitiswa mimba dzedu dzinongobva tibate vana, toita sei? Ndokubva vazogara pasi kusvikira pakuenda kwashe kuti izvo aiwa mukati mekurarama kwedu hatisi kuramba zvakanaka. Vana vachishevedzera kuti tiri kudzvinyirirwa pane zvatiri kuita, tine kodzero tine chikonzero, tatoi vana vane misha yavo, ngatitendere kuti zvatiri kuita kusvikira vatenderwa kuti vaite zvavari kuda kuita. Vakashevedza n'anga nemaprofita vanodarika 30, asi vese vane zvavakaita izvozvo havana chavakabuda nazvo, asi vaiti vakasvika mukati menzvimbo vakangopinda musha wavapinda, kunyange usiriwo une zvinhu vanoti izvo inini pana pandasvika, asi chokwadi chakanaka tsvagai mumwe inini handidzoke. Asarenda Watawa. Kana kuti vaiti ndichadzoka pane munamato unoda kunobata, kana kuti pane mushonga wandakasiya woenda, kana kuti zvipfeko zvandauya nazvo hazvisi ndizvo zvemudzimu unofanira kubuda pano, saka ndiri kuenda ndinodzoka. Asi vese vaienda hapana akadzoka. Ndokubva iko zvinozvi kwazoita imwe nyaya mhuri yeZimbabwe yakabvabuda pano iri mukati mekutaurwa, mushure mekuti izvo mune zvakaitika, vamwe vanhu vakukundikana mupinda mudzimba dzavo, ndokubva vaenda. Vaenda ikoko, inzwai mukoma KB nemhuri yeZimbabwe, vasvika ikoko, achisvika ikoko zvakare zvikanzi inini zvandichaita pano ndinoita unhu hwangu wondoda kuti ndiite pano. Akatopiwa imba yaakakumbira yeumwe munhu anoenda kuchechi, yaakasvika zvikanzizvo apinda mumba zvikanzi kwete, mangwana kuseni handisi kuda kurara mumba, nenyaya yekuti ndarara mumba handichatoshandii, nekuti pane zvaitika pandiri, itai kuti ndirare panze. Ndobva arariswa panze, mangwana zvikanzi kwete, hazvichaite futi, ndiri kukumbira kuti mundibuditse kunze kana kundiendesa kumunda zvako wemunhu aiwe panapa wongu pamba pake ndakundikana kurarapo kuti ndimuke ndichishanda, panze ndakundikana zvakare, itai kuti ndiende kana kumunda ndinorara, asi uri munda wake. Ndokubva aenda kunorara kumunda, aenda kunorara kumunda zvikanzi wongu pane zviri kuitika, asi ndikuda kuti kumunda kuno kuri nani, ndinoda kutanga kushanda basa. Adaro mukoma KB ndokubva ati iye ndiri kukumbira pamba pandatangira, munhu wese achauya pamba pandatangira apa, asi ndine mvura yandoda kuti munhu wese ageze maoko, kwete kugeza muviri kana musoro, ngaageze ngaageze maoko. Inzwai zvakaitika mhuri yeZimbabwe, zvinhu izvi ndoda kuti ndizvitaure, chikonzero ndo zvakaitika, handisi kutya kana kuzvivanza, chikonzero ndo zvakaitika. Vefamily iyi vakazviita, munhu aibatsira vanhu ndokubva afuka blanketi, ndokubva aenda pagedhi rinopinda nepamba apa, ndobva afuka blanketi, ndobva aita chimbuzi. Munhu wese aidarika nepadivi pechimbuzi. Dzanga dziri nguva ipaitika zvese masikati machena mukoma KB, vanhu vakatoungana kanzi no, wongu mandipa blanketi ripano handicharidi, ndiri kukumbira vandoshanda nawo, endai kana pane zvitoro zviri padhuze, endai monditengera blanketi, ndoda blanketi inyowani. Ndobva afuka blanketi iri mukoma KB, ndobva arifuka. Mafukiro akaita blanketi iri haana kufuka ari 1, vanoshanda navo kusanganisira munhu weukama kufamily akanzi yambate blanketi, kana ndakafuka ndiri mukati handifanire kugumiwa neblanketi. Blanketi rofana kungondifukidza but risina kundigumidza, risina kundiguma. Ndochipedza kudaro, vanhu vachipedza kuchibvisa blanketi vakawanika pane chimbuzi chasiwa, zvikangonzi torai kana mapepa kana zvinhu zvishoma zvokungoti chimbuzi ichi hachifanire kungoonekwa zvachiri, asi zivai kuti chimbuzi ichi vanhu vachichiziva. Saka vanhu vaidarika nepagedhi padivi vechimbuzi vachipinda mukati.
So kupinda kwaita vanhu pachimbuzi apa ka obviously pageti pane chimbuzi pane nhunzi nhunzi zaidi vachitanga kuti wa zomara vanhu dzichokera obviously nhunzi dzinomara vanhu dzichisumuka dzikavhunduka munhu ende paitwa maminutes ekunzi after 2 minutes ndio panodarika mumwe nhunzi dzadzokera dzagara pachimbuzi dzati zii ndio panofanira kudarika munhu kana dzichiri kutenderera hapana munhu anofanira kudarika vachiddarika vapinda mukati zvikanzi right taakuda kutanga basa vakuda kutanga basa mukoma KB zvikanzi iswa panapa ndanga ndasiya zvimwe vari mukati mekudarika apa pakaita vamwe baba 1 vachikodarika pachimbuzi mukoma KB vachibva kutanga kuskrima kuridza mhere zvikanzi handichaoni ndikukumbira munhu anogona kundibata ndiende pane vamwe handichatooninini vamwe vanhu vakada kuita question mark kuti ko munhu uyu kochii kureva kuti chimbuzi chagodobori chine zvachakonzera hongu mashoko akataurika asi godobori achinzwa vanhu vachitaura kamwinyi senge vari kutaura sekuti havasi kuda pachena vari kuvanza vakanga vatombotaura kuti izvo ndichitaura pazvinhu zvandiri kuita izvo ndiri kukumbira kuti kana pane anoziva kuti haasi right pamusoro penyaya yandavinga pano kwete kuti akakonesa mumwe munhu kupona kana kuita sei nyaya yandavinga pano pamusha kana achiziva kuti ane chikamu chimwe chaakamboita ngaagara ataura asati apinda pageti ngapupure asi hakuna kana 1 akaita sei akapopora kuna baba 1 vakataura kuti inini ndanga ndichisevenza mune rimwe prazi riri kuChegutu ndakaita foromani kwe7 years asi ndine mushonga wandakapiwa wokuti ndinofanira kutyiwawo handifanira kungoreruka tangai mauvheta zvikanzi musati mapinda mirai kunze ndivhete mushonga wenyu ndobva wavhetwa zvikanzi hauna chokuita izvezvi kubva zvawakatosiya basa wanga watopera basa ndokusaka wakatodzingwa wakatodzingwa basa waityisa hongu asi hauna karopa kana munhu wawakauraya asi waityiwa zvishokwadi vanhu vaibvunda nokuti wanga uri pabasa wakapiwa mushonga usina ropa asi iko zvinozvi wakadzingwa ndokusaka usina basa panepo panyaya ipuri panapa hauna chako baba zvikanzizvo hamuna chokupupura here zvikanzi handina zvikanzi endai munogara apo ndobva vagara zvikanzi right ndakuita basa asi imba yega yega ine chokuita kunofanira kunzwika kuti kune zvaitika kana kumba kune vanhu imba yababa vakaita bofa ndobvetura champupuri kusina mhepo inoshamisira champupuri chibva chasimudza baba vakabvunzwa wanei zviri kuitika kwamuri manje maita bofu iko zvino zvimbatora champupuri mukadzi wavo achibva taura zvikanzi baba imi mitaura imi inini nemi chai mukati mekugara kwedu takapedzisira kuve murume nemukadzi kudhara asi ndikauya ndakadongorera mumba munenge muri kakawanda munenge makagara imi munenge makagara muri pafoni ndakambouya 1 day ndikaita 4 times ndichimukira kuzotesa bedroom yenyu vanhu vari pano kana manga musingazvizive iyo bedroom yamunoona iyo imba inotoshandiswa iyi kana muchifunga kuti bedroom iyi ndo bedroom yedu semurume nemukadzi hatisi kugara semurume nemukadzi baba vanorara mubedroom iyi but pandirombodongorera zvinogona kunge zvichikonzera handisi kumuchenesa handisi kugonesa mchena zvikanzi baba kana mune zvamakaita zvakukonzera ndikusaka makuita bofu kana muchida kuponeswawo zvakare inini chikara chenyu chamuinacho mune nyoka asi zvamune nyoka inini handidi kureva nhema kuti ndiende kunotora pairi handikwanisi nembatsiri rinova shoko rakambotaurwa nemamwe magodobori nemamwe maprofita akaenda zvakaita kuti veukama vanzwa usimbe kuti nyaya yekuti kwaya kuenda munhu anogona kudzokera asi zvandakuita pano baba imimi munoona imi izvozvo muchipedza kuti chinhu chenyu chauya pano munotanga kutoona muri kukodzereswa kuona nekuti chinhu chenyu chatsamwa asi chikauya pano chikapondwa muchaona mune nyoka imi zvikanzi kudini baba mune nyoka yekuti mumasaidhi mayo munoita sekunonzi umwe musoro zvokuti vanhu vanogona kutaura vanokundikana kutaura kana mamwe profita akatokuudzai kuti nyoka ine musoro muviri hauzi musoro muviri zvimwe zvinhu zvakangomira mumasaidhi zvinenge musoro wenyoka but hauzi musoro ine musoro 1 asi uri musoro mukoro zvikanzi right ndoda kuti baba imimi muite zvamunoita kana maakumuka maakuda kuenda nenyoka yenyu zvamunotanga maita nyoka yenyu yobva yauya mobva maeta saka mukazviita panapa inouya yega kuenda kupi baba vaienda kupi nenyoka vanofamba usiku saka itai zvamunoita pape kana makuda kuti ite sei iwoye right itai zvamunoita baba kana makuda kakumuka kana makuda kakuenda kunovhima nenyoka yenyu muchida kunzwa zvakawanda paka ndapindira muri yeZimbabwe ndine nyaya yandakaita mukati meguta reHarare mukoma KB ndasvika pane imwe nzvimbo yandakausangana nevamwe mai vari mukati mekufamba vari pedyo peimwe kereke ndiri mukati mekudarika ndikati
makadi amai zvikanzi ndiri right ndokubva ndakushivedzwawo zita nemwe zvikanzi makadi vabhosho zvikanzi mai ndimo vabhosho vabhosho regai ndaita mukana ndaisaziva kuti masangana sei ndine nyaya yandinayo panapa hongu iko zvinozvi zvinhu zvangu zvaakuita asi kwandakabva ndinonzwa dzimwe nyaya ndaisaziva kuti zvinogona kuitika pandiri. Amai mandiri kutaura mukoma KB nemhuri yeZimbabwe vari kune nzvimbo yesowe riri kwamachipisa kana kuti kuHighfields kumusaka vanotaura mashoko ekuti ivo ndakanga ndiri pakushandira mumwe murungu ndiri kuSouth Africa ndiri mukati mekushandira mumwe murungu zvaitika pandiri ndezvekuti ndainzwa kushandiswa semukai murume nemukadzi asi ndakarara but pandaigara apa panga pane upstairs nedownstairs zvino but ini ndarara ndiri pakati ndaingoti ndikanzwa munhu kufamba kumusoro ndotoziva kuti pazasi pandiri ndakutoitwa mukadzi ndikangonzwa chete kuti pane munhu ari kufamba masteps zvakutora kuti ndakutoitwa mukadzi but murungu uyu paakazoshanyirwa neshamwari yake zvanga zvatonyanya pachiti mumwe achibva umbouya but zvaingoitika zvazvaita ndezvekuti kana ndakuitwa mudzimai ndainzwa smell inoratidza kuti changa chichitamba neni chii dzimwe dzenguva ndaitonzwa smell yembwa asi imbwa vasiri kuiona vakarara saka zvavanga vakuita manje vaiti ndaitora machira ndichitora machira ndaikwanisa kutopinza machira akawanda ndichitsvaka kuzvidzivirira ndobva ndapfeka chinhu chinenge nepwen ndobva ndasunga pamusoro usiku ihwo mukoma KB vaidhonzerwa kubviswa jina rere nepurere richidhonzwa zvokutobata nemaoko achitonzwa kuti ndakabatwa asi munhu akamutsa kusvika pakupepuka vachinzwa kuti maoko aya akabatana ndiri kudhonzwa asi munhu asingamuona heizi kusvika vazongoti ndipei mari yangu ndiende asi pavakapiwa mari apa vanoti ndakanga ndiine bute ndobva ndatora bute ndobva ndazvizorazora bute kusanganisira niko kavanzika nemuviri wangu wese mangwana choma kuseni murungu kuimba yairara anonzi akavhunduka ndokudona pamubhedha ndokunorovera pamudhuri ndokumuka akatozvimba mangwana makuseni anga asingatauri mushure mekuzora bute anga asingatauri kwai achibva ngoti mari mupe mari yake ndobva mupa mari achibva auya ndokuzouya paari kubatsirwa iko zvinozvi ari mukati mekubatsirwa kudaro ndopavasvika panguva yekuti hazvichauyi kusauya kwazvo but dzimwe dzenguva zvasareko zvinoti zvekuti kana zvisina kudhonza sezvakaita kare zvaidhonza zvichibvisa machira but vanogona kuona ivo pedyo nemakumbo pachiratidza kuti pasara paine zvinoratidza kana mbeu yababa inosara makumbo saka ikozvo zvindopa vaitenda vachiti ndiri kutenda Mwari pandave izvezvi zvanani zvokuti inini pachangu handichaitwe mudzimai asi kana kuri kuti zvambouya ndinokwanisa kungoona mbeu yababa yakadonhera mandiri vanhu vandiri kutaura mhuri yeZimbabwe varipo parusaka baba Isabel mudzimai muchitaura naye ari kuti zvakatanga rini zvinhu izvo akatanga ari kuSouth Africa ari mukati mekusevenza kusvika azotiza atiza iko zvinozvi ndofunga akuda kukwanisa mwedzi auya ndo paakazosvika paari kubatsirwa iko zvinozvi zvakatanga nguva yakareba sei apinda basa kwanzi apinda basa munhu akamboti garei ndofunga akaita 3 months kana 4 months ari pabasa pasina problem ndokubva zvazotanga asi kutanga kwazvakaita aisaziva kuti chii chiri kuitika endeni anoti friend yemurungu yaisvika yaiti ikasvika pamba murungu aisada kuziva kuti pane friend pane nguva yekuti friend yaiuya dzimwe dzenguva ndaitoona yapinda mota yakuenda iri cheneiona imota chete but pese panakazotsvaga kuti panouya mota iyi kushandiswa kwangu kwakanyanyisa kudarika kwemazuva ese pane mumwe musi wakati vakasangana nemuridzi wepamba apa friend yake ichitevera kubva pamusoro so iye akamira akaona murungu waanoshandira achipa saini kune friend kuti mira ikoko so uya akaramba achifamba but achibvunza kuti saini yako iri kurere asvika padhuze ipapo kwai ndo pandakaziva kuti wai munhu anosvika panapa ndiri anoshanda panapa ndichivanzirwa
ndipo ndakataka kuziva ndipo ndakataka kuti zvikuzora bute ndazora bute Mulungu akajamba pambete unorowera pasi ende bakwana makusira padakati ndikukumbira mari yangu ana kumboramba chibva ndatirwa mari yangu chibva ndarwa pasi kusvika apinda muno muZimbabwe ari mukati mekubatsirwa ya pakaipa Mulungu pamba pashandira mudzimai uyu murume wepo anga ane mhuri here anga ane mhuri mudzimai nevana friend yaiuya motikari yaizoona iyi anga ari murume paingonzwa matsimba zvinhu zvinenge zvatanga pasapa akangonzwa matsimba mafootsteps pamusoro apa pasapa zvototanga akutoitwa mudzimai kwaari kubatsirwa kuHighfields mudzimai uyu ari kunzi kudini ari kunonzi iko zvinozve zvakudarika ende pakutanga iko zvino zvakatonzi ndofana kuti ubvise machira but iye ndari kuti ndiri kungosha kubvisa machira because kana ndichiri kuona dzimwe dzenguva ndakaitwa sezvizvi andizogutsikana asi ndakakwanisa kutaura nemubatsiri zvakare achiteedzera kuti izvezvi kufamba kwatiri kuita vachibvunzwa kuti maane mazuva mangani vachiti iko zvinozvi ndane 4 days azvisati zvaitika achitonzi ndinopika kuti amuchafima kazoona futi pachimoti vati munhu rudzii aishandirwa nemudzimai uyu akazoya kuzobatsirwa kuti kazhinji kacho kana inini ndichishandirwa nemunhu mutema anogona kuti ndi murungu aiwa ndiri kutaura munhu muchena murungu avachena vandiri kutaura varungu sei mukadzi uyu akambozozora bute pane here zvaanga anzwa kana kuti pane munhu anga amudza kuti zora bute no iye anotaura achiti ndakagara bato ndinaro inini pachivanhu chedu ndinoringara kuti mukunhamu namatambudziko handibati mushonga chandinoshandisa chii ibute ndikangoti arega ndishandise chii ndishandise bute ndakateerera uyo mukadzi wokushandiswa uyo ane nyaya akamboriwana sei basa iroro ndinonzi Filimoni Gwerevende ndiri kunoko kwaMutoko baba Isabel andira kusvika ipapo but ndimo mubvunzo mukoma kedu zvinhu zvakawanda zvinoenderana kuti wakariwana sei uchisvika wakanzi kudii panoitwa nezvei kana kuti wakangonzi basa chete ukazosangana nazvo vachena vanoromba ndakazviona pachangu aizviita muno pari zvino akaenda kuSouth Africa ndinonzi Comrade Derezina ndiri padombo shava paMungate kuromba hakusi kuchera makwenzi saka vanhu vanopinda ere musango muchera makwenzi indi kana muchena uyu murungu yaishandirwa nemudzimai uyu kuSouth Africa anga akaromba zvaiita mudzimai uyu zvaishandei amene mukoma kebe iwe ndiwo vanoziva kuti ukaita zvakati unowana zvakati ukaita zvakati unowana zvakati saka ndiwo vanoziva kuti paaizviita kwaari zvinomuwanisei but wanaka combination yacho kuita vanhu 2 mafriends vanoshandisa munhu 1 kanyemba nabhozvo nyaya yanezuro yekutungwiza kueo ini ndaivapo panga pakazara ndinonzi tafadzwa masikini hatina kuzokwanisa kutaura zvakawanda pamusori ndakangotaura nyaya yekuti kune mukadzi ane pamuviri anogara pamba pachiroja pane vamwe asi iye mukadzi uyu ane pamuviri akadzipwa usiku dhoo rakavharwa akapedzisira abuda mumba akushanyarika achikunguruka ari mupaseji mai nemunext door ndokubva vanokerwa ndokunokerwa vanhu vakaungana vasingamuke kusvika vazomuka asi mai vakanga vakupomerwa masoro penyaya iyi mwanakadzi uyu aitaura achiti mai ava ndivo vandarota pandakanichiita zvinhu izvi vachibvunzwa mai ava kuti akasike kutanga pane mumwe zvakare akamboitwa izvi ende inini takambosangana nemi panapa paine magetsi muchifamba mupaseji makabata makendro chii chiri kuitika vakati hongu kana kuri kuti zviri kuitika kana uri uroyi hongu unogona ngori uroyi ndiri kuroya but ini kwandakabva ndiroyi uroyi unoreva kuti ndiwe pano saka mudzimai ari kuti pakatanga kugara pamushapa pambapa pakatanga kuroya inzwai mukadzi uyu akukunguruka aikunguruka achiita sekunonzi akunopinda mumba mai vakati maiwe usapinda ukapinda unokuwara usapinda mbomu akangopinda mbomu anokuwara chitungwiza unit eo nezuro muteerere ari kuti ndaivepo kanyemba ndiri kuedza kubata bhozha tiri kutsvaga kanhamba dzemubatsiri uya wekuchegutu pamwe cheteka neHarare akabatsira kaamai vanga vane katambo muchiuno uyu ari kushedzera kakuti konyaya yekuchipingi yakazofamba sei yemurume ane murume akanoromba right achibva ashandisa ropa remudzimai achibva azoita chikomba ndokubva aita kamwana saka murume uyu anga achidaka kuti atore ropa rechikomba asi chikomba chiri kuti ndiruda $12,000 chii chakazoitika wandakakwanisa kutaura naye iye hanzvadzi yemurume ari kurwara vachiti vane ofisi imwe yavakaenda yavari kukumbira kuti vakwanise kuenda
ende vakafona vakatenderwa kuuya vakapiwa date vachiti vari kuenda ikoko kana tabva ikoko tichanzwa kuti tinenge tabatsirwa kusvika papi but pari zvino murume uyu angori murwere chakabatsirika hapana uyezve pamari 12,000 yanga iri mukati mokudiwa haisati yabviswa so chanamira ndichokuenzwa kuti pavakaenda kuofisi yavari kutaura kuti inenge ofisi inogona kuvabatsira zvakamira sei asi hakusi kwamambo zvakaoma kanyemba nyika yava kuguma iyi kujata kwacho kwanyanya uyezve mukoma kebi rega nditore mukana wokuti ndine mukadzi akasvika pano paZBC ari mukati mekuchema mushure mekuti anga ane murume wake akasiyana nemurume ari mukati mekuti South Africa kune murume aibatsirana naye murume uyu paakadzoka paakaita bonde nemukadzi wake mukadzi achibva amera dzimwe nyama dzakafanana nemurume kwaari asvika panapa ndaida humbowo pamusoro pekuti tinotaura zvisiko ndikakumbira mamwe madzimai kuti vapinde muimba yakavanzika vatarise mukadzi uyu ende mukadzi uyu vakamuona ndozvaari atori nomwe mutezo wechirume uri paari mukadzi uyu anobva munzvimbo yeEpworth muri yeZimbabwe rega nitori mukana wekuti kwaakanga achirezwa kuti aende vakanga variko kwavachona ivo vari kuti vane rimwe basa rakawanda ravari kuita ahana kwaakaenda haasati abatsirwa kana kuri kuti kune munhu anogona kubatsira uyai ndokupai namba musangana nemukadzi uyu ende ari kushevedzera achiti urwere uri kukura kureva kuti nyama dzacho dzinenge dziramba dzichikura murume wake ari kupi murume wake akatoenda apo ari kusouth paakaudzwa kuti ndiri kurwara murume wacho akati kudii hapana zvaakataura nokuti iye ari kure ende ari kufungidzira kuti akutogara nemukadzi wacho anova ndiye mukadzi waigara naye paakadzoka achitanga kukanganisa mukadzi saka mukadzi uyu muri yeZimbabwe achiri kurwara ari kurwara ende ndinokumbira kuti vasinganzwisisi zvinotaura mukadzi uyu kana kuri kuti ari kubatsirwa nevanhu rume amukwanise kumutarisa but kana mune madzimai itai kuti vapinde naye muimba yakavanzika vamutarise vagokuudzai kuti chokwadi chiri pamukadzi uyu chii asi mazira andiri kuita mhuri yeZimbabwe zvinosiririsa zvakaoma pane vari kutsvaga nhamba dzeChegutu Harare mabasa anonetsa unenge usingazivi amai avo vaitoshandiswa mumabhizimisi emurungu uyu ndinonzi Felix Gurundoro mapfumo pambare national takachibata chimuti kuchichokwadi muri yeZimbabwe nhamba yeChegutu Harare inoti 0714 204 235 0714 204 235 neimwe yacho inoti 0781 150 770 0781 150 770 ndinovimba kuti ndizo namba dzacho. Tinotenda kune vaya vaitsvaga kahuku dziya magiant 308 Rosma broilers vachida kakubhuka vachida kanhamba dzacho pamwe chete nema incubators. Don't worry, baba kwaramba vapindira mustudio